Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemire ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoizvi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Vashandi vehurumende vanoti vari kutarisira kuti hurumende ichazadzisa chivimbiso chayo chekuti ine urongwa hwekuvawedzera mihoro yavo. Vakawanda voungana muBulawayo kuonekana negamba renyika vachinga dhuve. Varume vokurudzirwa kuvhenekwa gomarara repasikarudzi gore roga roga. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Vashandi vehurumende vanoti vari kutarisira kuti hurumende ichazadzisa chivimbiso chayo chekuti ine urongwa hwekuvawedzera mihoro yavo mumari yekuAmerica senzira yekuvadzivirira kubva kumarwadzo ekushaya simba kweZig. Munyori mukuru wesangano remubatanidzwa wemasangano yevashandi vehurumende reZimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions vaDefti Dzatsunga vanoti vanotambira zvikuru mashoko ehurumende aya vachiti chikuru chavanoda ndechekuti vashandi vehurumende vatambire mihoro inovakwanira. Gurukota rezvemabasa nevashandi vaJulai Moyo nezuro vakaudza bepanhau reSunday Mail kuti hurumende yakaisa parutivi mari nechitsama yekuti ikwanise kuwedzera vashandi vayo vepasi mihoro yavo pamwe nekupa vashandi mari dzemabhonasi dzegore rino. Gurukota rezvemari muzvinafundo Mutuli Ncube vakazivisawo kuti hurumende ine urongwa hwekuwedzera mihoro yevashandi. Vamwe vashandi vehurumende vanonzi vari kuti vanoda kuti mihoro yavo inge ichiita mazana masere emadhora ekuAmerica, asi sangano revarayiridzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe rinoti riri kuda kuti varayiridzi vatambiriswe mihoro inoita chiuru nemazana maviri nemakumi matanhatu emadhora ekuAmerica pamwedzi. Hatina kukwanisa kubata vaMoyo kuti tinzwe kuti mari idzi dzichapiwa vashandi vehurumende riini uye kuti dzinenge dzakawanda zvakadii. Ngatinzwei hurukuro yataita navaDzatsunga pamusoro penyaya iyi. Isusu chikuru chatinoda ndechekuti vashandi vawane muhoro uye muhoro unokwana. Saka tinotambira zvikuru mashoko iwavo, asi tinoda zvekuti tichitambira kudaro toda kukohomedzera kuti nhaurirano dzedu dzichiri kuindirira mberi. Ndakanzwawoiwo vachitaura saizvozvo kuti vanhu vachiri kutaurirana. Saka vachatouya neenvelope iyoyo voitseta totetsurana tichiona kuti zvakamira sei, ndizvo here zvatinotarisira kana kuti zvinogutsa here kana kuti hazvigutsi. Tanga titori pakati penhaurirano dzanga dzisati dzasvika pakupemberwa. Saka tinongotarisira kuti zvakureva kuti pamwe chikumbiro chatakaita chekuti dei waro hurumende yambodzokera kuti inotarisa muhomwe yayo ione kuti hamunazve here zvimwe zvingatidetsera kuti zvinhu zviye zvinotambirika. Imi sevashandi muri kutaurawo here nezwi rimwe chete, nekuti tinonzwa vamwe vari kuti dai mawedzerwa mihoro yenyu kuenda pa$800, vamwe vachiti dai aenda pa$1260. Kune dare rimwe rinokwanisa kutaura nezvemari rinova vatingati NGNC. Ndo dare roga riripo pari zvino pamutemo. Chikumbiro chedu chatakaisa kuhurumende inova yatingati position peta yanga iri 840 kare pane nguva. Asi isu taitarira 840 iyoyo semari yatinofanwa kuti isu patei tichitaurirana tishande maringe nekuti nekufamba kwenguva taigona kutosvika pamari iyoyo. Vamwe vanoti 1200 tinongozvida futi, asi izvozvi zviripo nezvokuti isu tinenge tichingotarira zvinenge zvabuda munhaurirano. Saka munotarisira kusangana riini seNational Joint Negotiating Council? Sokutaura kwakapedwa minista vamoyo, tinotarisira kuti tichawana kamba inotidana kuti tiuye kumusangano. Hatisati taziva zvedu nokuti isu patakapedzisira kutaurirana takange tamboti zvazvadai tisina kuwirirana. Vamboona kuti vadzokera vanoona kuti zvamira sei. Saka zvavakatozotaura ipapa tinoona kuti kuda mashoko rokuti tinosangana riiri richasvika kwatiri. Vanga vari munyori mukuru wesangano remubatanidzwa wemasangano evashandi vehurumende reZimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions vaDefti Dzatsunga vari parunhare muHarare neStudio 7. Tabatawo vanoongorora zveupfumi vachitungamira sangano reCoalition for Market and Liberal Solutions kana kuti Komaliso vari Joyce Ngwenya. Vanotiwo chinhu chakanaka chose kuti hurumende itarisise mihoro yevashandi vayo sezvo vave nenguva vachichema nenyaya dzemihoro yavo.
chokwadi ichocho kuti vashandi vehurumende vava nemakore akawanda vachigunun'una vachichema-chema nemamiriro akaita muhoro wavo. Saka kana hurumende yedu iriyo hurumende inokwanisa kubhadhara masoja, mapurisa nekutengera mota madzishe, ihurumende inofanira kunge ichitarisisawo utano hwemadzidzisi. Chinhu chakanaka chaizvo. Kuna vamwe vari kuchema kuti mamiriro akaita zvinhu munyika, hurumende inogona kukundikana kuita zvese zvairi kuimbisa, tichiona kuti yakatarisana nenzara, kushayikwa kwemvura, kushayikwa kwemishonga nezvimwe. Munoti ndizvozvo, hakusi kunyeba hapo kuti pane zvinhu zvakati wandei, asi chiripo ndechekuti vana vechikoro vari kuramba vachienda kuchikoro, vadzidzisi vari kuramba vachidzidzisa. Ndiye tinoziva kuti mari kana isingashandisi zveuori imari inenge ichichengetedzwa mutsapi. Hurumende ichikwanisa kuti vane mari, hatirangirai zvakare kuti mari dzechikafu zhinji dzacho dzinobva kumainternational organizations. Saka aiwa, ipfungwa yakanaka, asi ini ndinoona sokuti kana hurumende ikanyatogadziridza mamiriro akaita tsapi, havangashayi kuti vange vachitsigira basa rakaisonaka revadzidzisi vedu. Toonawo kuti makore adarika hurumende yanga ichiitawo zvakaita saizvo zvekuvimbisa mihoro kuvashandi vayo, asi tozonzwa painenge ichinzi yawedzera mihoro vashandi vachinyunyuta vachitaura kuti haina kusvitsa pavari kutarisira. Munoona here vachigutsikana nezviri kurongwa nehurumende rwendo runo? Semaonero angu evadzonga, dene hurumende yatsiga ikati aiwa tazvinzwa zvichemo zvenyu, takugadzira 800 dzira dzamunoda, ivo ndozofunga zvokuitwa nemari yavo vari maticha. Asi kana hurumende yagarira iye isingavimbiki, zvingangoita kuti vangangozodaro maticha. Avanga vari vanoongorora zveupfumi vachitungamira sangano reCoalition for Market and Liberal Solutions kana kuti Komaliso, vari Joyce Ngwenya vari parunare muHarare neStudio 7. Nhengo dzekomiti yeparamende inoona nezvemari yeBudget and Finance nhasi dzatanga kunzwa pfungwa dzeveruzhinji pamusoro pebhajeti ra2025. Vakawanda muHarare vachiti hurumende inofanira kuisa mari yakawanda kumapazi eutano, dzidzo pamwe nemaindastri nemabhizimusi. Godwin Mangudya anoti panyaya inotevera. Vakawanda vapinda musangano waitwa muHarare vati gurukota rezvemari muzvinafundo Mutuli Ncube vanofanira kuisa mari yakawanda kubazi redzidzo yepasi nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muzvikoro. Mumwe wevapa pfungwa dzavo ndava Nox Kapikwa, avo vati kana bazi iri rikapiwa mari yakawanda, zvikoro zvinokwanisa kudzikisa mari dzinobhadhariswa vabereki. Zvikoro munzvimbo zhinji hazvina dzimba dzekudzidzira dzakakwana nezvimwe, saka zvinofanirwa kupiwa mari yekuvaka dzimba dzakawanda nezvimbuzi kuti vana vadzidze zvakanaka. Vamwewo vakaita savasimbarashe Chipindura, avo vanodzidza paMidland State University, vaudzawo musangano wanhasi uyu kuti hurumende inofanira kubhadharira mari yechikoro kune vaya vanoshaya kuitira kuti vakwanise kudzidza kudarika padhigiri rekutanga zvinove zvisiri kuitika pari zvino. Vakawanda vatiwo bazi rezveutano rinofanira kupiwa mari yakawanda nekuti muzvipatara hamuna kumira zvakanaka sezvo misina mishonga uye vashandi vakaita sana mukoti nana chiremba vari kusiya mabasa nekuda kwekuti havasi kupiwa mihoro inokwana uye kushaya zvekushandisa zvakakwana mumabasa. Sharon Marapara ndemumwe ane muono uyu achiti bazi rezveutano rave nemumwe mutoro mukuru wekurapa vechidiki vane utano hwaparara nekutora nekunwa zvinodhaka. So we suggest that government also set aside doti rakirao mari health centers are accessible. Ati hurumende inofanira kuzadzisa chiga cheAfrican Union cheAbuja Declaration, icho chinoti dzihurumende dzinofanirwa kupa zvikamu 15 zvamabhajeti adzo kumapazi eutano. Gore rapera gurukota rezvemari muzvinafundo Ncube vakaisa zvikamu 10 zvebhajeti renyika kubazi rezveutano, uye pavakabvunzwa kuti sei vakatadza kuzadzisa chiga ichi vakati bazi iri raiwana mari yakawanda kubva kunyika dzinobatsira zvaitoita kuti bhajeti rebazi iri ridarike kurudziro yeAbuja Declaration. Dzimwe nyaya dzabuda nhasi ndedzekuti hurumende inofanira kuisa mari yakawanda kubazi rezvemaindastri nemabhizimisi kuitira kuti revandudze upfumi nekumutsiridza makambani ari kuvhara. Vakaremara vabudawo zvine mutsindo vachiti bhajeti rinofanira kuisa mari yekusimudzira raramo yavo muzvikoro, kumabasa nekudzimba dzavo. Dr Tafara Marazi vati nekuda kwematambudziko anosangana nevakaremara bhajeti rinofanira kuisa parutivi mari yedisability allowance kumunhu wega wega akaremara munyika. Patora
special grants, toda kuti monthly disability allowance. Toda kuti monthly disability allowance ipuwe munhu wese akaremara despite him or he working. Nekuti mugovernment vati mari yacho kupuwa haisi kukwana. Panyaya yekuti hurumende ingawane pi mari yekupa vakaremara ava, vatenda idimikira vesangano reICASAT International vati nyika ine zvicherwa zvakawanda. Vamwewo vapinda musangano wanhasi vakurudzira vanxuve kuti vape Zimbabwe Anti-Corruption Commission mari yakawanda kuitira kuti ikwanise kurwisa uori uhwo vati hwatekeshera nenyika yese. Nyanzvi munyaya dzeupfumi vachishanda neDurban University of Technology muzvinafundo Gift Mugano vati zviri pachena kuti mapazi eutano, dzidzo nemaindastry anofanira kupiwa mari yakawanda, asi vati gurukota rezvemari hariteereri zvinotaurwa neveruzhinji neparamende gore rega rega. Saka bhajeti iri inongova exercise inongoitwa setradition tajaira. Asi haasicharevi chino kwangotaura kuti vanhu vanofanira kutaura, asi chinotorwa hapana. Saka tinotoshaya kuti vanourevi kuvanhu vade chikuita vari kuofisi kwavo. Parliament yacho haina simba. Vange vachitungamira musangano wanhasi muHarare Senator Jerry Gotora vati vafara nekuti vanhu vakawanda vapinda musangano uyu, zvikuru sei vakaremara, uye vati zvabuda musangano uyu zvinogona kuendesa nyika mberi. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Godwin Mangusha. Veruzhinji kusanganisira varwi vehondo yerusununguko pamwe nevamwe vakuru vakuru muhurumende vaungana munhandare yeBarber Fields muBulawayo nhasi vachionekana negamba renyika retired Colonel Chinga Dube avakashaya nemusi wechina svondo rapera. Kudzanai Musengi anotipa nyaya inotevera. Kunyange hazvo munhandare mange mine vanhu vashoma vauya kuzoonekana nemufi, vataura pagungano iri vapa nhoroondo yakasimba yemufi vachiti akaita basa guru pakurwira rusununguko uye aive munhu ane rudo achida kusimudzira veruzhinji. Vataura vakamirira mhuri vaKenis Gova vati baba vavachinga Dhuve vaive mufundisi, asi vaDhuve vakaenda kuhondo nekuda kwekuona kuti zvavaidzidziswa mumhuri mavo nekukereke handizvo zvaiitika, sezvo panguva iyoyo vanhu vatema vaidzvinyirirwa nevachena. Iyena njengoba wamunya kuvazali vake ukuti kupirwa njani. Sezvo aive akadzidza kubva kuvabereki vake kuti vanhu vanogarisana murudo nekutaura chokwadi nguva dzose, ndizvo zvinhu zvaive zvakakosha muupenyu hwake. Ndichakumbira kuti unhu ihwohwo hwekutaura chokwadi nekugarisana zvakanaka nevamwe vanhu zvisave zvinopera kumhuri yedu yekwaDhuve. Hanzvadzi yemudzimai wavaDhuve valizwe Maposa vaudza ruzhinji kuti imwe hanzvadzi yavo yakaroorwa navasipepa Ngomo vakambove mumwe vevakuru vakuru vebato reMDC uye vasetsa vakawanda pavati zvisinei nekuti vaDhuve navaNgomo vaive mumapato ezvematongerwo enyika aive Makarasi Onani, vaviri ava vaiwirirana. VaMaposa vati vanotenda hurumende nekupa mukuwasha wavo ruremekedzo rwegamba renyika. It did not declare him, but his actions and character declared him. Haana kuita zvekunzi uri gamba, asi zviito zvake neunhu ndizvo zvaita kuti apiwe ruremekedzo urwu. Ndakamirira vekwaMaposa pamwe nehazvanzi yangu. Ndinoti Mwari vakomborere vanhu vose ava kubva kumativi akasiyana-siyana enyika. Mutevedzeri wameya weguta reBulawayo vaEdwin Ndlovu vebato rinopikisa reCitizens Coalition for Change vati vaDhuve munhu aive nechido chekuti muBulawayo muve nebudiriro. Vaigona kutaura naye zvisinei kuti iye anga ari kuboka ripi, wee uri kuboka ripi. Munhu waisvikira kwaari totaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvokuvaka nyika, kuvaka dhorobho reBulawayo. Kunyange havo vasina kumbove nechinzvimbo muchikwata chenhabvu cheHighlanders, vaDhuve vaive mutsigiri mukuru wacho. Nengo yebhodhi reHighlanders vaElkana Dhuve vati chikwata chavo charasikirwa zvikuru nekuti vaDhuve vaive denhe reruzivo kunyanya munyaya dzekuti chikwata ichi chiite mari. Nengo yeZANU PF uye vaimbove mumiriri wevhungu mudare reparamende vaOmega Svanda avo vakambovewo nhengo yebhodhi reHighlanders pamwe nebhodhi reZifa vaudza Studio 7 kuti vaDhuve vaipa dzidziso yakakosha mune zvematongerwo enyika pamwe nemuutungamiri hwenhabvu. Ini ndikangoti Highlanders yanga iripo nababa China. Ndakabai kurasikirwa kwataitwa nababa China, handizivi kuti chaita sei kuHighlanders. But chakanaka ndechekuti baba China vakatraina vanhu vakawanda, vakapa dzidziso kuvatungamiri veHighlanders. Mukuru wezvekufambiswa kwemabasa
Zimbabwe National Railways of Zimbabwe, amai aina Dube Kaguru, vati sekambani varasikirwa zvikuru sezvo vadhuve vave nhengo yebhodhi ravo. Kusarudzwa kwakaitwa vadhuve kupinda mubhodhi reNRZ mugore ra2022 kwakakonzera mutauro wakawanda, vamwe vachiti izvi zvairatidza pachena tsika yehurumende inotungamirwa nebato reZANUPF yekuramba ichipa mabasa akakosha kuharidzofa nzirofa. VaMarshall Muzamindo, mumwe mugari wemubulawayo, vati vadhuve ndomumwe wevashoma vanga vasara vane nhoroondo yakajeka yekuve murwi wehondo yerusununguko ane mutsindo, kunyange zvavakarwira zvisiri kuzadzikiswa. Wafawanaka ichokwadi, asi chinongozobuda pachena ndichoo chekuti nyika yavasiya handiyoba nyika yavakarwira. Vasiya vanhu vachitambura, vanhu vari munzara. Vadhuve avo vakashaya musi wechina mubulawayo mushure mekurwara kwenguva refu nechirwere cheitsvo, vakambove mukuru weZimbabwe Defence Industries kwemakore makumi maviri nemaviri, uye vakambovewo gurukota rezvevarwi vehondo yerusununguko. Vasiya mudzimai, amai Nomatemba Dhuve, vana pamwe nevazukuru vane chitsama. Mufi anotarisirwa kuvigwa nemusi wechitatu kuNational Heroes Acre muHarare. Ndakamirira Studio 7 mubulawayo, ndini Kudzanai Musengi. Iye zvino tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Dare remuRussia ratongera Stephen Hubbard, chizvarwa cheAmerica chine makore makumi manomwe nemaviri ekuberekwa, kugara mujeri kwemakore manomwe. Hubbard anzi aibatsira Ukraine kurwisa Russia muhondo pakati penyika mbiri idzi, akazobatwa muna 2022. America inoti Russia yave kuita tsika dzekusunga zvizvarwa zvayo kuti zvishandise kuchinjana nevasungwa venyika iyi vari mumajere emuAmerica nemhosva dzakasiyana-siyana. Bazi rezveutano riri kukurudzira varume vane makore makumi mana nemashanu zvichikwira kuti vaongororwe gomarara repasikarudzi kana kuti prostate cancer kamwe chete pagore, sezvo rikazoonekwa rakomba richizonetsa kurapa. Rutendo Mawere anotipa nyaya inotevera. Nyanzvi yezvezvirwere zvegomarara uye vakafanobata chigaro chemutevedzero womukuru anoona nezvezvirwere zvisingatapuriranwi kana kuti non-communicable diseases mubazi rezveutano vaLingala vati dambudziko regomarara repasikarudzi rakakura munyika. Vatiwo tsvakiridzo dziri kuitwa dzinoratidza kuti gomarara iri rinokonzera ndufu zvikamu gumi kubva muzana pavanhu vanofa nemagomarara pagore. Mukuzama kuderedza uwandu hwegomarara iri, vebazi rezveutano vanorikurudzira kuti varume vane makore 45 vatange kuongororwa gomarara iri kamwe chete pagore kuona kuti dambudziko iri harisati ratanga here. Vangala vati mastatistics ari kubazi rezveutano Zimbabwe National Cancer Registry anoratidza kuti zvikamu makumi masere zvevanhu vanorwara necancer zvinozoenda kuchipatara painenge yapararira nomuviri. Saka zvakakosha kuti gomarara iri rionekwe risati rapararira nomuviri nokuti zvinenge zviri nyore kurirapa. Vatiwo zvimwe zvinoratidza kuti munhu ava negomarara kuenda kuchimbuzi zvakanyanya kunorasa mvura, uye mvura iyi inobuda iri shoma kana kunzwa kupisa pakurasa mvura. Vebazi rezveutano vanokurudzira kuti munhu asati amboona zviratidzo, murume akafanira kuti aongororwe gomarara. Asi zvimwe zviratidzo zvinogona kuonekwa zvinosanganisira kuti munhu anenge achida kuenda kuchimbuzi zvakanyanya kuti arase mvura, uye pakurasa kwake mvura anenge achirasa mvura shoma shoma, uye imwe yacho ichidzivirirwa kubuda nokuda kwokuti painenge ichifanira kubuda napo ndo panenge pachikura gomarara iri, saka rinenge richivhara nzira inodarika nemvura. Idambudziko irero angava mapundu anenge aita kunhengo yake, asi mapundu iwawo asina kenza, uye anogona kunzwa zvekupisa kunhengo yake paanenge achiita achirasa mvura. Iyi kana zvikanonokerwa anogona kuzoona zvemumvura yake yaanobudisa muchiratidza kuti mune turopa. Anogona kunzwa zvekurwadziwa nomuzasi medumbu, iyi kana kutorwadziwa mese mumakumbo. Vangala vatiwo kudya zvakakwana nekuzvigwinyisa muviri kunobatsira kuderedza dambudziko regomarara iri. Murume akaita uremu hunoraudzira yatingati pachirungu obesity, mukana wake zveukuita dambudziko iri achiri mudiki wakanyanya. Amai Rudo Muchingambi vanoshanda nesangano rakazvimirira roga remiracle missions iro riri pakati pemasangano akabatana nechipatara chechitungwiza vhiki rapera
kuongorora vanhurume gomarara iri. Vakati kuongororwa pachina kunobatsira kuti vanhurume vakurumidze kubatsirikana. Takaona kuti vanhu magarava vakaita havawanzokoshesa kuziva kuti utano hwauri papi maererano nekenza. Uyezve nyango vakange vaziva kazhinji kacho panenge pasina mari yekuti vakwanise kuwana maservices iwayo because kazhinji kacho anobhadhariswa. Asi vaIsaya Matiza, mumwe mugari wemuHarare, vati dzidziso yezvechirwere chegomarara pasikarudzi ichiri kudiwa. Ndinovimba varume vazhinji ndodambudziko ravanaro kuti havasi kukwanisa kuwana dzidziso yakakwana nekuda kwenyaya yeprostate cancer. Vamatiza vatiwo zvingabatsirawo kana hurumende ikaita zvirongwa zvokuongorora magomarara pachena kunzvimbo dzese munyika nguva nenguva. Gwaro rinoongorora mamiriro akaita chirwere ichi munyika reZimbabwe National Cancer Registry 2019 Annual Report rinoratidza kuti gomarara riri kubata vakawanda ndere pamuromo wechibereko kana kuti cervix uteri, inova zvikamu makumi maviri nezviviri kubva muzana, ichiteverwa negomarara repasikarudzi inova zvikamu gumi nechimwe kubva muzana, kwozouya gomarara repazamu kana kuti breast cancer riri pazvikamu zvisere kubva muzana. Gwaro iri rinoti varume verudzi rwechitema ndo vanobatwa negomarara iri kunyanya. Ndakamirira Studio 7, ndini Rutendo Mawere. Nhasi kwapera gore kubva zvakarwiswa Israel nechikwata chinopfurikidza mwero cheHamas. Israel inoti vanhu chiuru zana nemakumi maviri, ndinodzokorora vanhu chiuru nemazana maviri, vakaurayiwa muchiitiko chekurwiswa ichi. Mutungamiri weAmerica vaJoe Biden nhasi vati America icharamba ichibatsira kuedza kumisa hondo pakati peIsrael neHamas. Vataura izvi vachitora mashoko avo ekucherechedza kusvika gore kubva patanga hondo. Mukuziya nezvenyaya iyi, Ivan Zizininga weStudio 7 abata nyanzvi yezvematongerwo enyika vachidzidzisa patswane University of Technology muSouth Africa muzvinafundo Rike Munyaradzi Mukonza. Maitainyo azvininga chitarisa kusvitsa kwegore hondo iri pakati peIsrael neHamas yatanga. Pane zvinosuvisa zvakawanda zvakaitika. Notaura kurasikirwa neupenyu kumativi ese, zvizvarwa zveIsrael nezvizvarwa zvePalestine. Tinotarisawo kukanganisika kwezvivakwa. Tinotarisira kuti pane zvivakwa zvakawanda zvinosanganisira zvipatara, zvikoro nezvimwe zvivakwa zvinobatsiridza mukurarama kwevanhu zvakakanganisika nekuda kwehondo iyoyi. Hatisi kunyatsoona kupera-pera kwayo. Ndoo chimwe chinosuwisa pamusoro penyaya iyi. Kune masangano akaita sana United Nations, vana African Union nemamwe akasiyana-siyana. Hapana here zvavari kuita kuedza kuti hondo iperei? Masangano akaita sana United Nations na African Union pamwe chete nedzimwe nyika dziri kunze kwegakava iri vakazvama nepavanogona napo kuti hondo imire. Tinorangarira United Nations yaka ine mastatements ayakabudisa akawanda ayaita aiwa hondo ngaimire. South Africa yakatomboendawo kumatare kumusorosoro ichiedza kuti hondo imiswe. Saka hapana chiri kubatsiridza chiri kuoneka pakuedza kuti hondo imire. Zvapave kuita sokunge pave nokupindira-pindira kwedzimwewo nyika, zvinozopera sei nyika dzikaramba dzichipindira-pindira neuwandu hwadzo? Hazviperi zvakanaka vazininga. Nekuda kwekuti nyika dzikaramba dzichipindira-pindira ndoo zvinozokonzeresa dzinonzi pachirungu maworld war, kana kuti hondo inozobatanidza nyika dzepasi rose. Nekuti nyika imwe neimwe ine shamwari dzayo. Saka veIsrael ikatiwo shamwari dzayo dzoitsigira avavo veHamas votiwo shamwari dzavo, vana Iraq nedzimwe nyika vovatsigira. Chinenge zvege changosara nechekuti hondo yepasi rose ichitanga. Nyanzvi yezvematongerwo enyika vachidzidzisa patswane University of Technology muSouth Africa muzvinafundo Riki Mukonza vari parunare kwakari kuSouth Africa naIvan Zizininga weStudio 7. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira moga zvamunofunga. PaStudio 7 makadii mese. Panyaya yemari yakabiwa iyo 4 miliyoni. Iyo security yeZimbabwe iri kudiko kushandisa ndege pakuisa mari kumabhanga. Zvihelikopta zvakatengwa zviya zviya basa razvo nderei?
ichiri nguwa yekushandisa rodhi iri panyadzi mari yapanye mari yakakura kudai so uyezve mapurisa anofanira kuwa nepfuti pawanenge achishanda kwete kushanda nemboma onee kwakuenda nyika mbafa ndodzane kuti mapurisa anoshanda nemboma Pastor Joseph Venyapo, vashamarari mese, makadiku, chiri mumoyo, chiri muninga, vachamisa rambai munyerere, kusvikira zvaibva mozopakurira nyika. Zano PF iri kuedza napainogona kuba manifesto yenyu, ichizama kuishandisa. Asi hapana chiri kubuda haungabi chipani cheumwe munhu uchirimisa mumunda mako ndima yacho ikabuda zvakanaka nyaya yeikonomi tarirai izvezvi rave basketi ratizirai kunorukwa kunorunuka Pastor Joseph napo makadi mese vashamarari pamwe chete nevateereri inini hangu chandakaongorora inini ndechekuti chinchi kudiwa ipfungwa iri kudiwa kuti ishandiswe so ndomaonera ndongozviita saka muzimbabwe tokuwanza politics than development idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 ini ndini jonga kandemiri ndekusiyamina mutungamiri ngomo achikupai nhau dzendebele asi tisati taonekana tombokupai zviri munhau dzanhasi vashandi vehurumende vanoti vari kutarisira kuti hurumende ichazadzisa chivimbiso chayo chekuti ine urongwa hwekuvawedzera mihoro yavo vakawanda voungana mubulawayo vachionekana negamba renyika vachin'adhube vakashaya nemusi wechina svondo rapera vanhurume vokurudzirwa kuvhenekwa gomarara repasikarudzi goro roga roga risati rakomba ndokuonekai vateereri ndokusiyai maoko anotumamwiri ngomo achikupai nhau dzeisindebele ndini jonga kandemiiri ndiri muwashington dc